if you say upper 69%, so oh gosh. Una cosa dei tapani. Sure, I was just bored. You wouldn't do what you were seeing at the passive. And I like life. Say guys. GDC. Oh my god. No. No, the one. Anazambopinda vanhu sha yanibotanga ndarekerera mbotanga ndanhakana ndafila katsamba kangu kuisei guys kuisei oh my god by the way again did you talk about our fashion show right so that people and put in details but I think it's chanakidza MC egera wakona kadhinza karowana egera nezuro nalingoni cho so far I think it's negative three contestants. So there's team Shema, a little team Nyasha, there's team Kumbi my big I'm out as a wilderness. Then there's team Tanaka Msaladi, Arupinda. Team Tanaka, there's team Tanaka, Arupinda, team Tanaka guys. Can you imagine it? Guys, I cannot wait to the Tanaka break it. I can't wait. So like ndichakupeti maheads up mbichana so that munogona kutanga kuvisualize kuti saka inenge yakamira sei but how we're gonna make the dresses now zvaku up to the team but ndambobata matimu ese I think munhu ndisanobata iwanchiri ndabata matimu ese kuti tingoita sei tingopanana maheads up because takati we are gonna go plastic and card boxes hapana tsono iri kushandiswa hapana shinda iri kushandiswa hapana dhende riri kushandiswa tiri kushandisa macardbox maplastic manewspaper whatever izvi zvakangodiro ndo zvatiri kushandisa izvo zvezvo inonzi chii saka environment right we are doing sustainable resources now chikoro chechi yakachairehwa chachaunzi unodada nacho chaakuzoshandiswa manje pasustainable izvozvo izvo sustainable kira iyo yacho ndo yatida sei yatakuita saka every time you know when life gives you lemonade give it lemonade cow so now that's what I'm gonna do we use that to our advantage so we're gonna go sustainable development tichiita zve-environment tichachi ma-costumes edu tikumbomaito implement tongozvionera kune dzimwe nyika kuzvikoro zvevamwe guys tokuzviitawo pano paSema TV gogo chii magorembo sei Maria Mangani Nyati Katiyo Modisa Winnie Munembe Joyce Napea sei Faith Kasanga zviri sei Bright Soul Masondo sei Ru MTG Sovereignty Muridzi Vashnet kuzinyora sei Chandapiwa Ngwengwe sei Leslie Warova I like your profile picture Leslie unogara uchichinja mapozi Katiyo Modisa Sister Agnes Mulilo zviri sei Sister Agnes Mulilo ndo vakaita kastori ke less than a minute vanondinakidza zvangu ishona iwe inondinakidza zvingaiti tari wiri sei Faith Mapomponda AC Derera sei
Nash, Nash, uri sei, noxi blah blah, zviri sei noxi blah blah, passionate yes, Erina Muchemwa, Gloria Masia kuri sei, Chinaka Tracy, oh my god, zvamhanya, zvamhanya. Tabet Burayai, zviri sei, Faith Faustina too, uri sei, Bright so Masondo, uri sei, guys akawait. Oh, Katlego iweweka, ndinotombopindawo pakumodhera, but Katlego is always training, guys. Saka manje unozoiwana here time yekugadzira mapaper. Katlego ndichambokuudza kuti vombotiudzawo kuti mastori times so tinondinakidza. Tendi Pops zviri sei, Beachings, Chinaka Tracy, apa ndakudzokeredza ka Gloria Masiva, Erina Muchemwa, yes, I think ndakudzokeredza. Locadia Murvira, Mafadzwa, Virginia Majoni, Julie say, oh, from Botswana. How is Botswana? Virginia Majoni, Mafadza Mucha Onyerwa, Ulisisi. So, yeah, I think that's pretty much it for today. Jokumore-sana. Vamwe vanozotibata pamberi. But anyway, maybe they're gonna like a heads up. A heads up kedu kemusoyo. What's funny is that asatanga kugadzira macostume apa nhasi iwonezi muone Thursday iwone class, Friday ine class, Saturday tine 3 days kuti tiprepare unoziva. So guys, come ngirikini ka heads up kadangokupai how we're gonna do it now. It's up to the team. So isusu we're gonna go for the wedding team. Wedding team ine zvakasiyana siyana, kunotanga kuti traditional tozoenda kune the white wedding, but we're gonna do 4 outfits very different. Each team ichachuza kuti how, especially pa white wedding, because definitely traditional wedding tese tiviita, but pa white wedding zvosiyana. Kune vari kuchata, kune vanenge vachiperekedza, kune vanenge vachiita ma-MC, kune vanenge vachiita madance, kune vanenge vari maguest. So now it depends on how the teams want to present their wedding team yacho, but chachinja ka 4. So kwandiri it's me and Yasha, then Kumbi anofanira, I think ane friend yake yachiita nayo, but for snack and salad asana yasoziva kuti achazvifambisa sei, but nachimuti if you can find someone who can just do with you kana kungokumodhera, that would be great. How they are gonna decorate their rooms, it's up to them, but we just want to be creative as usual. So yeah, that's basically it for the fashion show. The other thing that we're gonna do is, since that no trade, no needles, what we did is I decided good no, you can actually, if you have maybe you can buy my disposal plates. If you don't have them, unogona kuchiita izvo zvezvo, kana zvima-disposal cups zvezviya sezvo zviri maplastic, you can use those ones. So what I did for me, heads up, so that time akuzoona mohwisisa kuti hapana pakupfeka kana kuti pakuda kuningirira pakuriga. Saka ndangogara ndataura in advance, then musi wacho munozoona munozongotanga kuvisualize. So zvinhu zvakaita sema-klights, zvakaita semakapu, ma-disposal cups, ma-plastic cups, machifuti kana zvakawanda zvinhu zveplastic, nyangwe sipunu iri yeplastic hazvina kana basa. Anything that is actually plastic tiri kushandisa. Now it's up to the team kuti vanoda kugadzira zvakaita sei. So inini already bought zvimwe zvangu because manje izvi zvakachipaka idhola zvijumba zvakadai, maplastic akadai nemabhini. Saka that one izvi hazvidhuye izvizvi, ndakatozviendera ndikatoita zvinhu zvendikatonazvo ndakatoenda shopping yacho nezuro. So yeah, that's basically it. I'm not sure about computer atange kuti asati atanga, but for us we've got the material pachasara kuchitanga kuti tichigadzira, because we need the 4 costumes, meaning kuti togadzira 8, one yangu one yanyasha, one yangu one yanyasha. Ataita iye muchata, I don't know kuti ndiani, kana kuti muchatiswa, I don't know kuti ndiani, how, I don't know kuti zvafamba sei. So that's what we're gonna do panhauye uyu yachoni. Saka yeah, ndo zvatichaita zvedu musi wesunday 6 p.m. Zim time, ndo fashion show yedu yatiri kuita, wedding theme yedu.
ndo yatinayo iyi. Saka tichashandisa maselotape, glue yese riri kubvunzwa kushanda, but hakuna tsono, hakuna shinda iri kufanira kupinda ipapo. Yasa ende hapana kufanira kuudzira rimwe timu, hakuna kuzoudzira kumbi muchiti wacheka sei ruoko, because mukamuudzira tozvibata chete. Sokosina. Guys, kumba kutomuka kuriga, hana kumbi ndakutanga sokosina ndio. Andakunda kumbi kuti kuSouth Africa saka ndinongofonera chisokozitina nema3 minutes ndoti sokozitina ndogadzira chakati saka ndiudzo ndocheka sei ndogadzirisa sei nemaplastic ndikati unototanga kutoriga hakuna izvozvo vemwana. Saka yeah, it's gonna be interesting guys, ngati ndibvira kuti zvoni ruoko rwako rudonhe shamwari hamene kuti ndiana chakundwa mani. Do you think kuti kunga chachikunda kana kuti Tanaka chachikunda? Who do you think is gonna win? Tanaka manje ari tsikika because kumbi asi kumbi kapita kuchita kumbi asi kumbi the kumbesi easy asi iwe shamwari kani mangwana tofanira kuwekera mangwana nemapesi mangani apa nhasi ndopanga uri furi ukasara wakavata munhu wasara akavata ndipo tatifanira kutanga togadzirira tozongoyekera mangwana. Now probably start hangu rangu mangwana actually kana handizvo ndinetsa kuti tisarwa iwo nyashaka you pick chaisa chibox topic kuti ndiana chaita chakati kana iwe wachiza chako chokuti ndiwo muchati kana kuti ndiwo muperekezi ndikoko munhu munotanga kugadzira dress rake according tozopefectana ndizvo. Yeah, it actually makes sense kana rikanonoka but hakuna kuziva kuti achi yeah Tanaka handisi kumutemba because Tanaka asambomuona weki yake manje, that's the problem. Zizi Tanaka asatambomuona weki yake, asatambomuona weki yaTanaka. Saka Tanaka ndiri kutaka kakumuzezerera because anogona ngokurova nechibrigadier ka because I've never ever seen Tanaka kuti anogadzira tunhu twakaita sei. For kumbi tinogona kuvisualize kuti anogona kuva creative kusvika level yakati, but for Tanaka I'm totally blank. Tanaka handizivi. Tanaka ndakatsva. Tanaka munhu wekuti ndingomuona akagara zvake akazora lipstick yake achizvinzwa akadaiwo so achizvida ari pakona pepe. Saka manje that thing kari kundiprovoka ona because anenge achiti akapata zvake maglazi akachiti Dave. Saka manje totanga kungoti saka uye anogona ende manje I think Tanaka zvaachati Tanaka anoda zvinhu zviri fancy. Handiti zviri busy kunyaya Tanaka paya vakataka ndombomira kuti vanhu vamboti one day chimbonyaya kuti saka zvichafamba sei. Tanaka I think she likes fancy things. That's what I think, and I think whatever she's gonna make zvinenge zviri fancy. Saka achaita go for fancy things. As for Kumbi, achaenda for simple but class. That's what Kumbi is gonna go for. What achaita skin, achaita madondi tachi, achaita madondi tachi trouser. Apa plastic rakapita kuikira. Apa Kumbi anofanira zvekutamba, rakapita kujadhauka trouser rakachifamba. But anyway. Zviri sei Winnie pachawo ikalimbomwe sangu Winnie pachawo sei sheu tapamire kuri sei Alice Zuzo zviri sei Njokwe Gate Elizabeth Chikaruma zviri sei Simon Katsande sei hanzi Tanaka is winning. Tanaka manje ari tricky because anokuti hatambomona saka I cannot even assume tandokwasangoasima nechekuti Tanaka akasvika kugadzira sliti rakaoma saka apa isinenge tida rakadaika achinda mudenga kubatizozi kuti zvechinda nei hanzi Tanaka anogona kuwina. It's going to be tough though. You creative Kumbi. Yes, very true. Kumbi manje ndikukandira chibrigadier, that's the thing. And but guys, don't underestimate uyuka
don't underestimate Tanaka. Both pandaitaura naye zvangu ndangomupa maedzi apo kuti unokwanisa kuno hazvina basa izvi ukatenga maplastic kana makelites kana kuti madisposable plates zvezve ndamataurira anga achiita ka ndasenza kuti Tanaka is very competitive. Tanaka anogona kungondikandira guys kumbi ini ndikutofunga kutoti Tanaka guys Tanaka ndiwa ndikutofunga Ryan Tinashe Wengwa uri sei Tanaka akumbi yes kumbi handimborambi kumbi handimurambire kana especially padecoration. Now we know kumbi goes for simple but class. But the thing is, the new person watiri kuunza, guys, don't even underestimate that lady. When I was talking to her today, I could figure out, you know what, this person, I think, the way I looked at her, pakaipa. But anyway, guys, it's so yes, go creative, but kumbi wacho ni musamusaiza, kumbi musamusaiza. Uyu Tanaka kamusamusaiza futi because Tanaka ini pana achigaya kuti chazvibatanidza sei I could feel kuti Tanaka ane zvibhegedhiya. I think it's traditional. Isusu wedingeda so African, so that next time patikuita Asian team. Yeah. So this time I think tinenge tine chi side yedu yekuAfrica, matraditional edu yekuAfrica. Then the other one maybe but tobo skipper another Sunday. Tozouya imwe Sunday yacho tiita 2 weeks tichigadzira. Maybe togona kushandisa Asian team kugadzira hembe dzekuAsia. Because kune dzimwe hembe dzakaoma. But anyway, right guys, sege ndichange tasekutaura hangu kastori time kangu ndongoti turuturu hakana mbonyoreba ndangokafunga nhasi pane picture ndaradzwa nekazini angu saka ndabva ndangokafunga kapicture kauyu guys kafree hand kangu honaiwo guys honaiwo kaponiteo kangu kanoita wezi ndinyasha wese guys yes guys honai poniteo yangu yandakaisona nyasha sekenoita flick up sei papa inanditye abva zvakuda zvakatonaka inanditye vemadislike vatanga kusa madislike here chimbotarisa pane one wandoziva pane one yandoexpecta every day kuti iyoyo he should be there saka kana yasataisaka it means akavata it means akavata kana yasataisa. Yes, this is nice, Nyasha. Hey, Nyasha, it's nice. Kondi kadai? Yes, but anyway. Rachitanga hangu nyaya yangu rachimbotandara nevamwe. Saka ndimbotandara zvangu nevamwe. But anyway, right. Nyaya yangu manzi yakaitikira kuti kwagutu. Right. Zvanondinyengera guys. Apanobva afinyamisa kumeso. Azvonise izvi. No, face yangu inoluka funny. Free hand handifit. Oh, kanobva kaita kamusoro katamba. Kanobva kaita kanonzi kechira ndakatukwa navanhu. Kanobva kaita kunge kezimke. Andakanzi kezimke zvobva zvanyatso kufitana. Ndingambomupei kiraka mamarks. Kuti andiwanire zvimwe zvekundiscreenshota achindituka no I'll put my head so that pandoscreenshotewa nastoka wangu ndinenge ndakabuda musha at least I can be screenshotted with a nice hairstyle, nice outfit. Zviri kubuda here kuitira pamascreenshots guys, kuitira pamascreenshots right.
Anyway, nyaya yangu yandauya nayo nhasi then eh, nyaya yangu yandauya nayo ndeye uyu yekumusha. Dhai zvakaitika apa ndezvekudai. Tandiri kuti ndakapedza form 6 Zimbabwe kana ndapedza form 4. I don't remember kuti which year. But pane manyaradzo akaitwa. So like pamanyaradzo apa zvazvinoita manje kwedu, like I always say, kana kune function, they don't go small, they go big. And they don't joke around it, they go big. Kana hanzi kune function. Saka zvazvinoita manje ka ndopanoita kuti panobikwa riya rekumamisha hatite zvokunzi mapainzi kana kuti tichi masikadzi. Vanobika chaiyo chaiyo doro rinoibva after 7 days riya ndiro vanobika iroro. Saka kana rabikwa iroro manje zvazvinoita rinenge riri mumarepeti, rakazara kuti tatatati marepeti ndozvavanoita kwedu. And I'm actually very proud of my culture because ndo yakandiita kuti maybe ndive the person I am today. I am 150% proud of my culture. Iyoyoyo ka nyangwe ndikascreenshotwa kana kuzoti sei anana problem nazvo. I am proud of my culture nekuda kwedoro raiswa mumarepeti iroro ndozvifarira zvisinamboiti. So manje zvakaita zvekuti paneonzi pepe panenge zvichinzi madoyaniswa marepeti machis for the function, hakuna munhu anokwanisa kukontrola ka kuti usaenda kurepeti, usaenda umo mune hariri kana kuti 10 kana kuti 20 dzinenge dzirimo dzakazara maimwana doro. Saka lese kunenge ne marepeti kana kuti 4 edoro handisika. Then zvinoita kuti zvavanoita zvinoita kushimira kuti ndofunga ndo fermentation yacho iyoyo ranyaka kuchipera uchivhura dhokude unoita kunzi ka nekaaroma kechi kana ari mashushu, aroma reshushu kana ari madirwa because anotanga ari madirwa kana ari madirwa manje kaaroma kemadirwa inondofarira hangu madirwa because anenge achiri kutapira risati rava doro. Saka rinoitwa musi wechi 6 days 7 rera doro chairo chairo razofuvata rova doro rinodhaka. But musi wechi 6th day uya parinoshinwa ka riri madirwa. Saka ndopape pekunzi vanhu vasingamwi doro vasingaita sei vamwa madirwa. Vanhu vanotouya kuzomwa madirwa ende madirwa anozvimbira manje, anozvimbira kuite zvekuseka. Ende isusu sepwere tinofarira madirwa nekuti anenge achitapira, anenge aita seshuga ndozvaanenge ari. So zvazvinozoita zvokuti vanhu vanomwa doro vaya havapriferi kumwa madirwa because anotapira seshuga, saka havadi. Saka mashushu akanatsa kuti mashushu hatinyanyi kumafarira kwedu, toprifeya mashushu akasanganiswa nemhanga, ndoro yataisese atinonyanya kuita sekuprifeya. Saka kwanziko mashushu aibva mashushu akadero ayaya haanyatsi kutapira zvakanaka. Normally tinonotora mhanga iyaya, mhanga ndiyo inozosanganiswa kamashushu neuyu vakurovanidza doro riya riya, varovanidza doro riya rozomirira kuti riite sei. It's a process actually. Saka ndingoti ndichisanganisa because pane mashushu pane chii zvese pane mufugo. Saka ndakutaura last stage yacho iyi. Saka last stage ndeyekuti pamashushu pepe handitika mashushu ndo epwere. Vana baba vedu vanomwa madoro ekiraka havanyanyi kumaprifeya because zvotapirisa. So now ukatora mashushu wonotora futi mhanga wosanganiswa nemhanga, asi mhanga manje haungoitori. Mhanga unotokumbira kuti ndokumbirawo zvekusanganisa mashushu angu nemhanga, ai unoikumbira ende haipuhwi munhu zvokudero because mhanga ikangonzi ikaramba ichicherwa cherwa vanodanza kuti mhanga yangu ini ndagadzira mhanga yangu kuti iitira nemashushu angu aya nemvura yacho inozosanganiswa sanganiswa. Iwo ukazoningirina akwedu mangisi ndoona sekuti vekwedu kusaidi varipo vaizogadzirwa mangisi but I never liked mangisi. Excuse me. I never liked mangisi, handinambobvira ndambonatsa kumafara. Ndakamatesta ndofunga ka1 nekuda kuti pamafunction kune vamwe vanhu vaitogara vakagadzirirwa mangisi vachinzi havamwi doro. Saka iwo mangisi I never liked them. But nigirikini pauyu pepe pamadirwa handiti ndati mashushuka mashushu handinyanyi kumafarira plus mashushu anorwisa mudumbu I don't know why. Then akasanganiswa nemhanga ndokuti anaki. Then tozobva pastage iyo toenda pamadirwa. Madirwa ndo anodiwa nemunhu wese, handipoti kuri vanhema. Madirwa munhu wese anenge akavhurira ziso kudai kuti madirwa atokudei, madirwa atokudei. Unenge anonaka kamadirwa, anonaka seshuga, handipoti kuri vanhema. Saka iwayo ndo atofarira. Then tabva pamadirwa manje tochizoenda pakuti riya rikaona raita kana kuti 3 hours 5 hours rera kutanga uchishanduka manje kuti richinotanga kuita sei kuchiita chidoro. But still same night iroroka rire richineka kutapira vavira sweet and sour kind of ndo zvarinenge richiita. Saka ndinodi ronaka futi
saka tinotogona kutosiwa chijagi chaicho chaicho kazhinji isusu kwedu toti zvipeiri. Chipeiri chinenge chakazara madirwa chedu isusu kutoti. Ende manje kana bati pafunction, let me tell you the truth guys, pafunction kanyangwe zvikanzi doro rofanira kumonitwa, function inonetsa kuti umonite marepeti because inenge isiri one repeti ka anenge ari marepeti eplastic aya mazikuru acho ekupedzisira aya anenge akaita kuti 4 ari line then kosta hari dzakazara kana mukicheni tongonzi ndedoro iyoyo chete yozolokewa. Saka that same kitchen ka vanenge vakati kudini kunenge kune doro then kana kutomboti nyama ikange yanzi yagadzwa musiwo kutirabhuka kana kuti vanhu vanonzi vanobara inonoiswa kune rimwe divi yoiswa pamutariko yovata chibomba bomba kudai usoo. Saka zvazvinozoita manje zvokuti madirwa aya anenge achinaka first night, second day manje zvokwada umborimu rinenge roita chinzi kutunga kuti pfuti rinenge rirakuta kakuvava kaika kasinganyatsi kunaka, ndo zvazvinenge zvakuita. Saka manje zvazvinozoita manje isusu nekuti tatadzairoka takurira team system iyoyo, so panozonzi vanhu kunotanga kuda kutesta ikira anga risingatinakiri because kakuvava kacho keke kangasazonyatsobuda. Zvataizoita manje ini nemamwe makazens angu taizonotora that doro because even isusu redio yazvichatorwa titi tatopuwa muzvipedi toenda kunoviga kana kuti kuzvibhedhroom kwedu kwatinovata kuzvisipeya zviye zviye totoviga kuseri kwemagoni taiita sei taizonotora chidoro rei rakadoroka anga ari madirwa aya toita sei tondoisa shuga ende kwedu isusu taishandisa shuga yebrown, we never used white sugar though. Ndikutozvifunga wasina mvura taikera tashandisa white sugar kwedu, taishandisa brown sugar ndo yaienda kutengwa zvayo nababa vangu. Saka taizonoti inini manje taindoba shuga ndoisa pai ndisa muchipepa taba shuga inofanira kuti lasitira chii zati day rese nekuti function kana yaitwa iti one day ka inofuma futi ichiita overlap kusvika the next day ndozvataiita. Saka taiti tikaba manje shuga yedu iyaya toita sei toisa mukati mechi tinenge tisitega tiri kwedu kuvanawo vakuru vari kwavo vega titombotanga basa navo kuti vari kuitei vanenge vari kwavo vega vati vari kuita isusu tiri kuvana titaitukita tiri kuona titaitukita ikoko tiri bhizi kuita sei kusakugutsira chiyerera akuva variyera toisa shuga guys zvinhu zviya hazviiti isi taizivei patakatanga kuzviita tingita taitida kumunda futi vanhu vachonzi vakatitakura zvakambomwirira vachipedza nyota ndozvavaita isi kanova nhema neshuga yangu iri mukudiya mukati uone ini uchiforesa but ndakanga kuti zvitanga kutinakira izvozvo. Saka zvakazoisaka tikabva tazviisa pari pamanyaradzo ndokutora shuga kudhudhudzira zvinonaka rinenge rakuita senge madirwa manje but now it's a different taste. Waisa shuga mukati mechinhu chachadoro ndochazvataita but unongotirwa kutapirisa zvazvinoita unosara uchihwa musoro wapedza kuhwa musoro ka rinotozokudhaka rimwe zvokuti ka unogona kusazikuona kana zhira. That's how bad it is manje ukata nemigirini iroro kumamisha riya. That was the worst mistake I did and that day ndofunga ndakaisa chihafu kapu kamuchichi ndakangotora maziko shuga ndotesta kuti hazvinatso kunaka towedzera. Saka zvakaita takaramba tichinyengerana tichasei tichimwa guys takamwa nemakazens angu anibodi kurarama takaridhudhudzira kudaro manje ndobva tabuda pasi kuchipisa guys apa pachi ndaderoka taisa shuga mukati mechinhu chatatoa fermented kudhara takadoroka revakuti vanhu vanotomwa chaicho vanotomwa rakadero kuspirit vachidhakwa isu kwakunoisa shuga kuti zvitapire hatisi kuda zvinovava kumutaiwa utasatapuwa kuti masese ekuti tingakwanise kuda sei kuzosvina mutaiwa. Saka taimirira kuti tigopuhwa ndobva tadii mangisi vanhu vakati mangisi zvatina kuzvijaira ndobva tasiyana nazvo ndobva taita isusu yedu isusu resiti tokuda pasi tibva kuhozi kwataiva kuya kwahozi mabedroom by the way kune vasingazivi hozi isu kwedu edu tinoti nyange bedroom yakakura sei kana yakanaka sei inongova hozi ndokunobuda kuhozi maimwana tiri kufamba maimwana normally kacha mafunctions toita muna august kwedu ndopatinoita haiti muna december haiti muna august tienda muna august ndopatinoita nokuti nguva yechirimo vanhu vese vanenge vapedza kukohwa vanenge vapedza vanenge vasina mabasa vanenge vachiita saka vanenge vanzoita mafunction muna august maimwana muna august munenge kuchivanga zuva ndokuda kuhofekwe zuva ranga rakandakonditocha rakadai kundirova kupesa zuva riya randirova manje iyi makazi dzangu hamene kuti kwakazodei wakaendawo nepa handizivi asi andozanje kuti ndakabuda
apa gazi kusvodedza kwazvo. Hama dzangu dzose dzimweni vangu vanhu vokumaraini vangu varipo vangu vakagara pashi vakagara vachichengetesei vanhu vakagara kana iri function ka vanhu vagara panzvimbo imwe chete vamwe vakagara pasi pomusawa vamwe vakagara pachikomo vamwe vakagara kumakicheni uko vamwe vakagara muberere muya muya vamwe vakangozara vangoti tatata kunenge kwakawandisa vanhu saka unogona kuti segumai vako unogona kusati waona kafufu the whole day unogona kuzoti mai vangu vari papi ndozvazvinoita but inini zvandaiwanzokuita manje department rangu ranga riri kutamba nevana uko ikoko ndokwangu kuri kwangu kubva ndiri kare kare ndaizoti ndine vana veve ndinge chivagezesa ndinge chivapa food so that boss kana paita functions let me tell you guys kana uri mamisha even nawe nemwana wako aigona kutozoti azorya here because uri busy kuti vanhu hanzi ndegoni hanzi ndekwakati kenini manje ndaibva ndati ndipe vana veve ndiite sei ndovachikana iri poto yavo ndinovabikira yavo different pots ita sei ndovapa food yavo vakagara vese pavhuranda ndapedza ndovaita sei ndinovageza vese vakaita mulaini ndapedza saka ndoranga ridhipati vese vaizova vachiita sei vachiinda neni kana kuti kundovata neni kusipeya kangu kana kwandei ndiri kuyakuya vakaita mudhadhadha asi musi iwoyo vana veve handitozivi kuti vanga vaindepi vandaita take care of kuda vanga vatoenda kunotsvaga zvavamakuru weko handitozivi kana kuti vanga enda unotira mbeva hamene ikoko kwangoenda indokubuda manje zuva rakanditesa uku ndaimebva kunongouyaona mwana vati changu vakagara vakanangana neni manje mamwe vacho vanga vari makazini emakazini saka ndasingazonyatsi kuvaziva kuti vakamira sei ndokubva ndatanga kutenderera pavhuranda guys ndakatanga kutenderera pavhuranda pepe handizi kuti ndakada kunogara pachikomo here kana ndaida kundebva vari ikoko kana ndaida kudzika pasitepi rimwe ndobva pepepe uyu pandanga ndiri apa sitepi ranga risina mbokura sitepi reranga rakadai oso sitepi rerakadai manjeka ndokubva ndichatendeka kudonha apa ndaiva ndakapfeka zvangu siketi yangu zvangu yanga yakareba zvanga zvakanaka zvazvo nechibhurauzi changu changa chiri oversize zvinenge zvakanaka panguva iyoyo zvakazvakanaka ndakatochena zvingamboiti ndakachena right kuzvizimbisa kuzvibonera ndobva ndanhandirana pepe guys ndakakudzai kuti ndakada kuzama kuenda kwavanga vari kwakandiitira kure apa panhu ipapo panga pali less than ndofunga 100 meters dzakatokurisa ndofunga less than 20 meters from padhuze pekuti unokwasa kutokanda chitombo kana chibwe wototema munhu ndo panoda kuinda ipapo asi ndakakonyiwa kupainda saka zvatakabva taitaka tatakawa dzungu tatakawa musoro wangu wakatanga kutema kuti ngutotsemuka ndikati naindiita sei ndobva ndakotama ndiri pamberi apa gaizika attention yese ikabva yavo pandakati ina ndiri kutomboziva vanhu vese vakatanga kuti maisharon maiteiko maisharon vanhu vari kundidana manje kuti maisharon ini kana kuri kumamisha pamafunctions vanhu vazhinji vanonga kuti maisharon ezoni kuti vana kana vatete kana kuti maisharon vazhinji vachona kuti maisharon ndozvanoita maisharon ene respect kwedu zvava vanayo ndosaka mchizonzwa ndichiti budhini ndo zvatakakura zvedu tiri izvozvo zvokuti unofanira kurespecta munhu kazi maisharon chii chaitika maisharon murwara here chii ndikanoreva nemaini gaizi kumba kwedu kwaiva netende iyi ndakadzokera muhozi gaizi nzwe haunaivi ndaifanira kudzokera unovataka muhozi muya ndakadzokera muhozi ndokuinda unotora kuda kudai gaizi kuti funga kuti ndakavhura dho rehozika ndokudarika nemudhani nyama ndokunovhura rimwe dho ndokuna muchikorido chainda ndichitsvaka kuti hozi kunovata mai angu namudhara angu yakuya ndichinotsvaga tende ndokunotora tende iya ndatora tende gaizi ziti kuti tende doko kamukufungira tende yekuti kwakwanisa kukwana vanhu kana kuti 10 vakavata ipapo ndo yandakatora ndokunotora tende iya ndakandoivhendenyura gaizi kubvedzero kwabai yangu nababa vangu ndakandopinda imomo ndikandovhendenyura tende iya ndakunotora tende ndokudzokera uku pazhe panga ndarwa musoro wangu chitaso chatsemukaka ndokundodzokera paya ndadzokera paya ndokuinda pasenda peruvaje rwese ndokudhadhanzira tende iyaiya ndiri serious mwana ndiri serious musoro wangu kuti ndira pane kudaenda kanovata kuhozika hatingozi kuti nekuda kwe ndakati ndoda kuvata ipapo pakati peruvaje ndokunotora tende iyaya ndokutanga kubhedhenyura apa mai vangu vakagara vari kunonzira mari sei havasina nguva kunondidzora apo vanhu vakuti maisharon
Kumbozviwa ndikasiyana ine ndokutaka tendeye ndokutaka kuidhedhenera pakati peruvanzi pakati unobva pacbd pekuti kana munhu akagara kuhoziku uri kuona zvekuitika apa pamanje pandaideka ndaida mubvuri kune mubvuri wepakiteni yamai vangu zvaunozita kana taimu dzakuda kuti kwakunoti zvarara kunovira kuya kuyaka mubvuri uya unoita uchiuya wakaenda nekuhozi saka indaida mubvuri iwoyo ndowandaida ndokunotanga kuti sei unobhedhera ndichitevera mubvuri uya uya asi ndetokunga ndikutogona asingamboiti vanhu vese vakutanga kuti mukadakura ndichichiukitika ndatora sende iyeye ndaibhedherera ndanyatsa kugadzira makona ese memwena ndagadzira makona ese ndobva ndati kazini wamakazini angu ndokubva like zvokuti zoti vatete vangu akazondiwawo madistance ekufamily iyoyo vaipo ndobva atanga kufamba ka maishino chiko chiri kuitika ndikati aizina ndibvise munhu uyu 1 second excuse me ndobva zvanzi chii vanti vaisheroni magwara here ndikati usandibata ndoku pamberi chibhenji chachiripo kumamisha kune zvibhenji zvoiswa pashi zvekuti togona kutenderedza imba yese ndozvazvakaita zvibhenji izvozvo zvokuti kana muda unogara zvenyu pamumvuri kana kutovata unogona kutovata zvako pachibhenji chepashi pekicheni ndozvazvakaita izvozvo indobva ndati chii ndikati tina mugare pano zvepachibhenji maishironi ndikati ndoda kuvata pasi papa ndo pandotoda ndokunda pachii pauyu paipai ndimboita zvakuti handichitsva maizvi nyaya ndikaifunga ndotangoseka ndobva ndaenda pakunovata pasleeping bag paipai patende paipai ndadeo manje ndokuvata ndokutanga kuchema ndipo pasi paya ndikutanga kuchema ndikavata nedivini ndizwa musoro wangu hauchagoni apo ndakubata musoro ndakadai ndakavata memwana pakati peruvanzi kuwaitei nhai mwana uyu nevanhu manje ndoitei mwana ndiri serious ndobva mwatete vangu so vazouya ananimaniseri kana vatiti handisikurewa mwana mudoko ka ndototora vanhu vatova nevazukuru nevazukuru saka ndo respect yandoda kuti kwedu ndo respect iriko nanimaniseri chii muri kufunga vatete venyu vakati siyei ndobva ndati kanzi mogovata pakaperera here nanyashiro ndikati ndikuda mubvuri wacho ndo kutoita kuti musoro wangu usarwadza kuzodero vanhu vanoda kuseka wakangofamba ndokukwatikira kumasori kwekiteni apa vanhu vangori pamberi peekera pazvibhidhi vangu zvagara vangoti ichaitika nemwana mamitei zviendei zvemunovata mukati mehozi ikati mukati mehozi hamuna mhepo yandoda mukupisa zvinambuti ndoda mhepo iri kunyatsako iri pamumvuri iwo uno ndo mhepo yandokanyatsa kuda nemumvuri wacho uri kutovhira mumvuri woyu vatita mumvuri wandinyengerera vakanyengera zvansisi mukai handei ngatimbofa handei kudzime ndikuda kuti ndinoonetei akati mende kunokana kumagadheni mochiri kuziva here kuti pepe menda kutoradza kugadheni kenyu handei kugadheni kugadheni kusina kana murivo ukati usina muriwo muri kundinenesa aiwa zvee ida kuti munondiradza kuti gadheni yacho ipapi ndakazi kuti ipapi ndobva wandinyengerera paya ndobva wandikweva zvikanzi handi ndokutora chibhaketi akatora zvibhaketi vatete vangu vatora mabhaketi vakaita musangadzidzira vatete vangu zvangu ivavo vatora mabhaketi zikanzi chii inini manje aipapapa donzirememba kana ndisingatovesvika ndina kuzopedzeka nehembe yava vatete vangu vaya takaenda kuochadi taenda kuochadi kwakwe ndigotanga kuibongomora mhiri ndondo ndakaridza mhiri ndiri kuochadi kana mai vatete vangu
bati tangu ndo vakatozodita speak into crying nekuti ndo vairamba vachiti aso kuti mwana wazvanzangu handikureva nema mwana wazvanzangu handikureva nema nekuti nyange neniwo izvo zvindotogwadzikana nokutoti ndotofunga munun'una wangu kuti zvidari pano tizofara zvese zvakamboiti ndotoona sokuti ndo zvakugwadza zvingamboiti ipapo maiwi kuzonidero vakatozi ndakasi kutombofunga izvozvo manje ndakasi kutombofunga izvozvo zvese iti asi manje vakaindisa talk into crying ndakamongomora mhere ndakaridza mhere ndiri kuorchard gate ndakaridza mhere dzokuti vanhu vakauya vakati waitwei zvanzi vatemera vatete vake kutemera vatete vake zvambiti ndakaimongomora ndiripo ndakachizovata manje muvhu chaimo chaimo manje ndichitozoita kunge zvatoitika nhasi musi wachoni nokuti vairamba vachitaura vachitaura vachidita talk into thinking talk into the thinking vachiramba vachiemphasiza kuti vasizi kuti vaida kuti zvivhare nyaya dzehere handitoziviwo kuda vaitoda kutondiprotecta kuti vasei vanhu saka vakaramba vachiita talk into zvakati singambofungi geizi ndakaikwandamasa mhere maiwi ndiriko apa gaya kuti uri muotadika mainda kune muti wokupedzisa pesa uya wokupedzisa pesa kuti uko kure mudhokotome muotadika momo tomatanga tiri muchimumengo chandingambofariri kuti mumengo ichocho apo tinoazambozvikana mumengo yemuti momo ndokwatakaenda vakatanga unondiita toku into thinking kuti chaita kuti ndivate paruvazhe inhau yekuti ndasuwa vatete vangu ndo vandiri kuchemera ndo vaita kuti ndivate paruvazhe ndokusvika ndaridza vangu vakati unotama chikwewa unotama chii changa vakatana mangwana pakazarani ipapo chinochemapapo unopenga nokuiteikowo vagozitora vagotanga kutondipuruzira pazvakaderi ndobva vatatanga kuchema tose tiriko kumengo uye kune vatete vangu vedu vandimboti kureva nhema ndakaita dhirama zokuzototi zvese zvandakatoziva ndakatozobva kuotadi kwegega ndazara shaya dzese nevhiti ndachizokunguruka nyikira kuotadi kwakoko ndichikunguruka vanhu vachiuya vachiti zvowanikwa vakatonditaekeraka vakati zvanzi vaitamba vese warwadziwa zvisamboiti kana yedu zviri nhaini ukabva wandiriri sakaitevo ndobva tazonzi chimwe ngatimbogara kuno ndogara kuya ndobva tambonzi muda mvura here tikati handidi kanzi mudi muda kurya here kana handidi ita nondoita sei ukanzi ndimochururuka chete ndakasingachariti mheri manje takudzokera kumba ndizozenge ngangochururuka pamwe ndozvai ndovange iri peposi yacho kuti vakwanise kuti ndikaderuka zvazosvodedziwo kuti nani vangu vadi varohwa nechabhoko chechi vazvitungidza neshuga vaisa shuga munyikiro izvo manga mamwe izvi nepaya ndikati ishuga yandamwa ndaisa mumahewu ndokuzodzoka kuya vatitangu ndokunotora tende iya ndokundoipeta ndokundipa tende yangu chikanzi chinda kupi chinda yemundoridzosera baba vasazotsamwa kuti madii ngezadzirama vangwangwagara paruware vakadesa ndakaita lucky gizi I was very lucky havana kamboidzokorodza havana kamboitaura vakangonyarara zvavo vasiyana nazvo havana kambozvitaura ndorake randakaita nekudai vakada kuitaura ka pagona kurohwa munhu zvakasimba kuti zvokumboseka takatokadhirama kangu ndekuzoti pangumba ndakazomboshanya futi kwavanga vati changu komana yaya futi anga aripo ka ndotongomuti futi because like vanga vakata matwins vanhu vavo vane ukama hwedoe saka ndongomutiwo futi mwana watete vangu zvake saka bhadari kazeni yani iye vana vangu watete vangu chaivo ndobva handiona ndakabata chikapu chemadirwa anga ari madirwa kamani mukuita ipapo ndikati ndimwe mari shoma mani mwazara kuti guys ndakatozwa pambiri mani mwazara kuti mimi makanga mbozotema makukunguruka paruvazhe gore riya mukuda kutanga kuti kukungurukira pano wende runomuenda nani kuotadi akandinyangadza ndakanyangadza zvisamboiti nekuda kwei vanhu vachiite zvokuita seizvi ndikatoti mheno ndikoko kana ivo vakatozofamba neassumption yekuti mheno vanga vadhakwa vakavata paruvazhe vakatanga kukunguruka pakati peruvazhe vanga vadhakwa futi saka takatofamba tikatotenderera I cannot undo it ndikoko
Edda vanhu very short and precise because chetivo edda vanhu ndokadzama kangu kandakaiteka kandiedheka ndangokafunga nhasi hangu tinoita zvokuuya katidhiramati wacho ndazoseka nhasi anyway ndeisa link ndeisa link haiko ndendakura guys I think pakaitwa mafunctions ka ndini ndakatoleza kana nditori murumu zvangu ini kare ndo pandaipengereka kare ndaitonzwa kuda kuvaviwa kutota izvozvo zvanozizi kunzisaita izvozvo ka ini ndo zvandaitoda manje izvozvo kuti ho hatisacheka nyama iyi ini ndoda kutonoicheka manje nditoigota ya zvanenge wataura kuti usaita ndo zvandaida manje vakandisana kwakati ndaitongokuindira izvozvo kuti ho right pakaita 2 minutes pasina apinda ndinobva ndakata live stream ndakata live stream but yeah ndo drama guys idhirama rangu harisi remumwe munhu my channel my rules handifani kuudzirwa nemunhu kuti usatora mastories akati guys by the way saka kana munhu asingafariri mastories angu I don't know iyi haisi mhosva yangu mastories angu saka handifani kubhuliwa nemunhu kuti usaita mastories akati ndino right yekutotaura ndino right yekutaura mastories angu guys hakuna kuda kundibhura kuti anzi wataurire story yekuti yekuprimary what they are my stories, they are not yours, they are my stories. Chipolopolo, I cannot see your video, I have to see your face because right now you are as good as a ghost. Saka ndikwanisa kuedha tanga waita uri kuseri kutanda kuedha, can I see your face kana pasina face handikwanisa kuedha because nezvi masitoka angu akawandisa saka ndichazoziva kuti ndianoda kundiitira drama. Hey guys, so Chipolopolo, I cannot add you. I can't add you because I can't see your face. And look at someone on a blank video, guys. And you can't see someone on a blank video. Guys, my stories are angu. I will never put a disclaimer because in the angu. The angu my stories saka mukazona uri kunyofamba vachinyora kuti hey my stories what that's I don't know ndezvichi but my stories angu ndangu and ndomataura zvandoda nokuti ndangu inini zvokuzoti warwadziwa nemastories acho ni that's none of my business. Yeah, my stories munhu anogona kuvhura channel yake otanga kuitawo mastories ake guys. That's all I can say. So there's no need to bully me because of my own stories. They are mine, not yours. Hello, sister Loka. Kurova inda. Masondo tambira mu comment section. Eka. Kuri sei? Mushezo ri sei? Kuri bwa. Wandisekesa wenda nasi. Kuri bo. Madrama kawadisa guys. Razana bada funga yangu yandakabhoita so. Ndakambonwa kumusha uku 7 days iyoyo vari kutaura imwe Christmas so. Saka ndakanwa zvekudhakwa chaizvo ndobva ndaenda wanorara. Ndaenda wanorara I think ndakanyorara makuseni here kuma 10-11 ikoko. Ndokubva ndazomuka kuma 4. Saka ndakamuka kuma 4 ndikaona ndiri ndega mumba vanhu vese vangoenda vanotandara kwambuya. Ndikafunga kuti handi ndatanga kumuka makuseni. Kwakumuka kwakutanga kubatidza moto panyowani. Kutsvaira madota kupedza kubatidza moto, kubika tii, kuchekana nechingwa zvese. Ifo masikati kaya ndiri kufungidzwa kuti ndichatendwa nhasi. Ndobva ndati regai ndichitsvaga vanhu kuti varipi. Ndaenda kwambuya ndikati amai chiuya munwe tii yaita. Vanhu vese kuti bvuku ndisega machembera ndakaita. Unotochema ungaregirei kuchema, unotochema chete. Ndakushaya kuti ko vanhu vari kundisekei manje ipapapa. Chii chandaita chiri kusekesa vanhu. Apa ndofika ndizora. Timadrama tombozama kuti uite zvedadikira nema. Ndokangwika kaka ndakachema shemu ndikati vanhu vari kundiseka inini ndikuti kumwa ndagona ndamukirako ndikabikira vanhu tii.
Kukona kutombomuka dzimongoti kungoti mangwana ka. Zve ndakatomuka ndichifunga kuti kuseni ndakatofunga kuti kwatodoka kukatoedza saka ndatotangisa kumuka pano. And we should have said it's here 4 p.m. Unenge uchambozvifunga here wakutochema? Very true. Iri bossy Saloka, thank you. All right, iri boa, thanks. All right, thanks. Anzi ndo pataiva nezviri pano ini ndinenge ndatodhakwa futi. Yes, ndipo tinoita zvakasiyana-siyana saka you might be confused. Dzimwe musi tinobuda takamira pamadhoo, dzimwe musi tinobuda tichitamba, dzimwe musi zvakasiyana-siyana. Saka tinenge ndo kwatinoti kuva creative kwacho nekwatinenge tichiita hedu tiri panapa. So ndo pandiri kuzotukirwa kunzi kuva creative kusvika that extent. How much I don't care. But stop taking my videos. Kana uchizoti wakandivenga, please don't download my videos. Live stream angu, stories angu andinenge ndichiita. And wonditorera mavideos angu uchinoisa page kwako. Kundituka it's okay, but stop taking my videos. Ndinenge ndichitsvaka musana inini. Ndotsva musana guys. Munhu wondibira mavideos angu achinondituka achiisa mavideos angu Facebook. That doesn't make sense. Stop taking my videos. Utozvinzwa uri kucomment section iwo stoka wangu. Stop taking my videos. I don't like that. Ndituke kana kuti live stream. But please don't take my videos. Because inini inyaya dzangu hadzisi dzako. Saka stop taking my videos. I had to say it. Because handingamboti inini guys, ndinogara 3 hours ndichitsvaga mastories guys. At the end of the day, munhu wouya ondidownloadera mavideos angu onomaisa kuekera. Onomaisa kufacebook. Zvandibowa singamboita. I'm not even joking. Ndaboekana kuti munhu anoti kuti kundivenga it's okay. Handakana problem yazvo. Ndivenge all you want. Ndikole kuti musatanisi uroyi, huhure, humbavha, psychotic. Zvese I don't care about that. But don't take my videos. Because kufunga nyaya nekuita sei nekutaura mastories angu inini. Zvinhu zvokuti zvoni I feel about. So please, let's respect each other. You stop taking my videos. Wakuda kutozondienderera mberi manje kokoko nekuti ndakanyarara. Because handingambogari 3 hours guys. Munhu odownloada live yangu onoisa kufacebook. Saka what am I doing? I'm waiting for you. I'm actually waiting for you. Day in, day to go with. Then we start from there. Saka zvinambondinakidza ndatoti ndizvitaure kuti ndituke, yes, ndituke. Nyange ukanditi musatanisi it's okay. Ukanditi zihure it's okay. Ukanditi zimbavha it's okay. Ukanditi ndiri bitter it's okay. Zvese I accept. But don't take my videos. Simple. Don't take my videos, please. Mimi, I cannot see your oh, Mimi, I think I know you. Mimi? Hi, Cheryl. Hello? What are you saying? Okay, and I'll tell them. Yep. Imagine, yes, ndikuti ngandituke zvake ka. It's okay kundituka like zvanomboita achitituka nekucreate mapages. For me, I don't care about that. I'm serious. I literally don't care about that because bad publicity is also good marketing for me. So I just don't care about that. And ndichomborana basa nazvo. But now zvokuzotora mavideos angu aiwa kundijairira ikoko nekuti ndenge chinzi ndakapusa. That one is a no for me. That one is a no for me. Usatore mavideos angu ndituke, yes. You are helping me nekundi advertiser. I actually like that. They were about showing you futi zvimwe futi. Hazvanga basa razvo. Ramba uchinyora zvese, but don't take my videos. Simple. Don't take my videos. Ndituke zvese, tuka, don't care. Mimi? Hello, Mimi? Hausi kuoneka apa, guys. Imagine mastories angu handinenge ndichita panapa munhu unonditukira kuekera. Izvozvo ndo zvandiri kuti I hate to say it. Zvimwe ndogona kunyarara handana basa nazvo because ari kundiadvertiser. Saka handana basa nazvo. But now kuzonditorera mavideos angu aiwa. You cannot build your page with my videos. That's impossible. Hazviite izvozvo. Kuti unyatsogara pasi kutanga kudownloada
storytimes angu. Guys, unoziva kuti kugara pasi musana kunorwadza uko. Iwe wotabasa kundidownloadera mavideos. We can't do that. We can't do that, guys. On that one, I'm not even joking. I'm serious about that. And you see weka wako, you stalk me, but zvapo kugumira utore mavideos angu. Ndazvitaure because there's what anondiona akandivenga akandita say, but at the end of the day unondiona every day, yet you don't like me, but at the end of the day wanditora nhasi wandopawazondibhoa because watora video yangu. Why would you take my live stream 3 hours ndakagara kuti utore malive stream angu? Ndituke, yes, tuka. Ini hapana chandichambotya because wandituka zvese. Saka ndezvivi zvimwe futi zvongakwanisa kundituka nazvo, handana basa nazvo. Keep tukaring me, handana problem nazvo, but don't take my videos. Simple. Don't take my videos. Ungatora live stream ye 1 hour something. Uda kuprova. Heka ukandiprova ndiri hure. So why taking my video? Ukutorere chi live stream yangu? Handisombozitekera. Muona manje. Takaita zvese, we're still waiting kuti tizoti vanoita sei. We're still waiting because yato like cyberbullying yakuitika, because that page is just meant for me. That page is meant for me, and every day pandikumuka akaisa mapictures angu ari kundituka kuti sei ngandituke ina ndakana basa nazvo tuka because anondidherera think kutodherera kuti ndakapusa para zvandoita, but ka hautore mavideos angu. Ipapapo ndo pandiri kuti no. Kudherera kwacho dherera zvako, but usandidherere zvokusvika level iroro. Undidherere zvokusvika palevel rekudownloada my videos. Aiwa izvozvo ndo handirespondi nyange kubva pandaitukwa kubva kare paya zvese zvadaitwa handitombona nguva yekuresponda. Chandiba ndokuti ina ngambogari guys 3 hours musana maziva kuti panopedza live unenge wakupisa, then someone unongotorawo video yako ototanga kutoita yake achikutuka futi pamusoro pazvo. Apa wandituka wokuti hanzi ndatuka zvinhu kumai inbox, wandituka kuti uri kuhura nauyu, alright bro, hasina problem. Wandituka kuti ndiri satanist, alright bro, no problem. Handina hangu kuti akana basa nazvo. Wandituka kuti ndiri muroi, alright bro, no problem. Wandituka kuti ndinoda psychologist, ndine mental health issue yandinayo, no problem. It's okay with me as well. But chimirira wakabva kuti hautore mavideos angu wakutoita ako iwewe. Saka kudei kwandiri. There are two things zvazvinoreva kuti uri stalker wangu, uri obsessed neni, zvimwe zvokuti you cannot live without me. Those two things, you can't live without me. Those two things. Number 3, alright, you can't live because akazino create a page. I've never seen someone, and up to now I'm still shocked kuti there is a whole person create a page rekungondibhasha nekucreate a ghost rekungondibhasha for no reason. At the end of the day, that was my story. Hamuna kana zita rako ranga ririmo imomomo. Fine, wanditi chiuru, wanditi hendi kuhura. Saka wati kudii manje kana tadero. Because ndikuzoti anondiona everyday. Anotondiona everyday. And because I don't talk, saka ramba chienderera mberi. Akuti nditora manje mavideos angu. That one is a no for me. That one is a no for me. It's a no for me. I don't even joke around with that. Nope. Tuka jese, I don't care. That one I don't care. Because tuka kuratidza kuti uri obsessed neni. Because guys, handikati everyday ndikumuka ndikuona pane 6 mapost angu inini, 7 mapost angu inini. Every day kunondicreatera group for that. Alright. Chicreator undituke zvako vanhu vazive kuti uri obsessed neni, uri obsessed, uri stalker, yet at the same time ukandivenga kudero kana kuti uchiita sei zvakuita zvisizvo. Why are you watching my videos? I'm still confused. Why are you watching me kana wakandivenga? Why are you watching me uchindituka to that extent? Handiti manje ndakona kunge zvikunyanya, because now I feel like this person moza ngirikini zvanda kutombofila ndezvokuti dzimwe nguva dai zvazvinhu padhuze aigona kutotumira vanhu kuti nditoitwa something. The level yacho yaakuenda nayo ndo isisiri healthy. It's not even healthy at all. Ndakambomunyararira but now it's getting out of hand. It's actually getting, because even mavideo andakaita ana uyu ari kutwiswa oconvertwa kuti say, but that one I don't care because ndoziva kuti handina mbozvitaura izvozvo and I don't care about that. But now ndakufila kunge the level yacho yatori nayo ndeyekuti dai dzainzi ndiri kwako anoziva aigona kutumira someone kuti atondiita damage chaipo chaipo kana kutondirova
ndozvikana kutondiurayisa ini ndozvanda kutofila kuti I think ndo stage yana stoka wangu kana ane stage yariyo yekuti every minute the post is meant for me. So now I feel like the obsession, the way ari kundistoka, the way ekunosvika achinovhura page, even nhasi ndaswera pane mapost hobho ake akatageta inini chete. Saka I feel like it's no longer safe kuti ndingoramba ndakangonyarara. Hazvisiri safe kana at all, guys. It's not fair, it's not funny, it's not even safe kuti ungoone munhu ari obsessed with you. I never knew in my life kuti ndichaita munhu ane obsession neni to that extent. I'm still in shock. I think tava confusion even akazi, why would someone stalk you to that level? Because I've never come across with such things in my entire life. I am in shock. So that's pretty much it. Could you stop taking my videos? That's it. Think I had to. Because if I don't say anything, something, guys, it's not even funny. So that's pretty much it for today. Because I know what I say, achi poster, but don't take my videos. That's all. Don't take my videos. All right. Good night, guys. And a good night. Bye, guys. Bye. I don't know how to do that, guys, but it's not for me. I feel like no, it's not good, guys. For me, I'm not even joking. I was asking that what was up. Why would you do that, guys? Bye, guys. Good night. And you stalker footy, good night, but stop taking my videos. Stalk me, but don't take my videos. Simple. Bye.